muri yeZimbabwe aiwa yemone inauye mafresh elections kwayazosvika aiwa toona kuti vanhu vazhinji vamwe vagive up vamwe vachiri vakabatira panyaya iyi asi muri yeZimbabwe aiwa pazokombobuda nhau idzi mumapepa emuAfrica kuti aiwa mafresh elections muZimbabwe azokolewa aiwa vasiya vanhu vakatarisa panyaya iyi. Muri yeZimbabwe sara voendera mberi nenyaya iyi ndokurudzira wasubscribe wolike woturn on the bell icon tiramboshora maupdates andokupa pano paZim News Live nokuti mumapepa munobuda muchinzi the people of Zimbabwe are all but calling for fresh elections in Zimbabwe after the 2023 August elections, which was deemed by SADC to have fallen short of the revised SADC guidelines and principles of a democratic election. The now all-blue main opposition was well received in Zimbabwe's Mashonaland East Province on February 2022, and the people of Zimbabwe in this part of the country, which is by the way so-called ZANU-PF stronghold, are clear on what needs to be done. They need fresh elections in Zimbabwe. Sadonyari yasanangura achiti aiwa blue movement yakazosvika kuMashonaland kunozikamwa kuti aiwa iterritory yeZANU-PF. Saka vachiendera mberi vanoti one of the yet to be named blue movement opposition leaders, Prince Tubeko, said he had traveled all the way from Binga Matabeleland North with a message to the people of Mashonaland East. The story of August 2023 is not yet over. Sandozo yako yachitaura achiti aiwa now ema-elections a2023 haisati yapera vari kukola mafresh elections. Aiwa muri yeZimbabwe izvi zvanyatsi kusiya vanhu vanyatsi kuva nehope panyaya iyi yemafresh elections. Timbochiudzawo mafungiro ako unoti kudii panhau dzemafresh elections nekuti zvinoratidza kuti vanhu vane ma-mixed feelings, vamwe vafofita, vamwe vakundikana, vamwe vakungoti aiwa chero zvazvaita. Chimbotiudza mafungiro ako unoti kudii pamusoro penyaya iyi pinda mucomment section medu. Tisakangana kusubscribe, kulike, woturn on the bell icon. Tirambochera maupdates andokupa pano paZim News Live.